Ndirikutengesawo kamafuta adaro kupengesa madzimai mazuva ano mafuta ekubricha vasingarorwi vanobva varorwa vasina mari vaakutoitawo mabhosi redhi nekuda kwemafuta andiri kutengesai ndofungaini makanditarira muri kungoonawo kuti ndiri ikwainodyiwa namamba vayo ganda rangu rakadonaka rakadai muri kutozviona kuti ndiri munhu mutsvuku kare saka mafuta ekubricha ndingamadii aiwa kamainini inini handisi kuti ganda renyu rakaipa ganda renyu rakanaka chaizvo asi rinoda kuwedzerwa kamubhijana pane muriwo unodyiwa usina sauteri tinototi tiwedzere sauti kuti zvinake ini ndikakupai aya amainini aya ndikukutaurirai zvekuswera makagara padombo izvi zvinobva zvapera munotowana chibaba chenyu chinokuvhurirai shopu zvotofamba nekuti munenge matoo murungu chaiye mungezi chaiye chaiye seka ako zvamuri kutaura zvose ndiri kuzvirwisisa asi ini ndiri munhu akazvagwa ari mushava ndakazvagwa ndakatsvuka kare saka ini zvemafuta ekubricha handinakibvi nazvenyu asi ndingadodawo amati anobvisa uvangavanga huri kumeso kwangu uku hwokurumwa nokutunga ndohandingadoda iwavo haikona zvamafuta ekubricha aiwa kana ndaramba orit inini zvandinoita ndine mazita aya handinotengesa aya anonzi back to my roots aya asi imi maiwa inini handikutengeserei aya ini ndakukutengeserai aya aya manje anonzi white wash aya munobva maita haaiwa british baby chaiyo chaiyo iyi yekuita $5 sezvo henyu muri imini ndiri kuona kuti imi hamusati maane mari asi kana maako azora maane mari manje munenge maakunditi pane $20 ndari kunhuwirira zvakanaka fani mukuzvioraka ehe aiwa aiwa ndizvozvo maita basa amainini saka zvandinoita ka next time ndichauya nepakeji hombe aiwa munozviona mega mega munonditsvaga amainini inini here you want to go wrong I don't want peace. I want problems always. Yeah, imi mai mom simaka nitengesera mafuta musuya mchiti kwai mafuta okubvisa mapundu kumeso kwangu. Ndini kwakanaka. Kwakanaka kudiko musanditesa muchisvoda nyasai kunditarisa ndakangotenga mafuta enyu ndikamazora mazuva maviri chitarisai zvezvichiso changu chachinja kuti makara makara sepikoko iwe ndozvaungandimisira uchindipedzera nguva yangu here iwe shamwari inini kutengesa mafuta ringori bhizinesi zvekuti akubvuma kana kuti haana zvaa zvako uri kumba kwenyuzvo asiri watanga kurambwa nemafuta maniwe getaway imaimi muri muroi chaiyemi pane poizeni yamunoisa mumafuta enyu inokonzeresa kuti kana munhu azora mafuta enyu anochinja kala tarisai ndakangozora mafuta enyu kaviri koga fisi yangu yabva yachinja kuratidza kuti pane zvamuri kuisa mumafuta enyu imi haiwe ndichikuisira poizeni iwewe kuti uri hama yangu here ndinowane chiko pauri iwewe iwe shamwari rega ndikutaurire panobikwa mafuta apa ndee ndisitomboripo ndee ndakaisa makumbo mudenga kukaisawo ndiri kumba kwangu changu kuzongoenda kunohodha ndotengesera vanhu vanoda zvinhu seni samuke iwewo rega ndibva ndinyatsokubudira pachena iwewe ndakakutengesera anonzi back to your roots kuti ufanane nemabhururu ako hama dzako kwete zvekuswera kuda kuti papuresha muchitidadira uchiti hee ndonzi pingi hee ndonzi fleli hee ndonzi chii muchizvipa mazita echirungu unonzi shupikai shamwari uri mutema sesu tafanana pasina zvokudadira napa kuda zvinhu kwekudii dei ndaida zvinhu musi wandakatenga mafuta ndakati ndipei ekubricha indakatotaura kuti ini hangu handidi mafuta ekubricha ndinoda mafuta ekuti ndibvise mapundu saka kuda zvinhu kwapinda papi mai mune godo imi munenge muchifamba muchitsvaga vanhu vakanaka sesi kuti mutipe mafuta ekuti atikuvadzi chitarisai zvaisa chiso changu ndichaita sei inde hangungodo kuti mutipe mafuta ekuti ndizorewo ndinake ndisungunukewo ndifambewo sekusununguka kwamakaita ndisina munhu anondiseka uchaita sei kudi hausati watanga kusekwa bhururu izvo ndozvawatove
ina ndina kana solution yandogona kukupa kana ndikada kutengesera acho ekutsuka apo patemapo ndo panenge pachitsuka apa futa patsuka apo pachitochukuruka futi obva waita kama flash chitongo zvitambira shamwari bhuru iwo waamunhu wemakwamba makwamba watoshato ndozvauri handiti mimi munongo chinja neweather ndozvatopo bhurura hapasisini Jesus Saka mimi mapenda mchindisi andakadai here saka mukunga kuti ndicharurama senda ngadai ite solution ndiwane kuti ndifambe zvakanaka ndipe mafuta kuti ndizorefesi yangu idzokedzane ah iwe ndakakumanikidza here pakatengera mafuta angu ndakakumanikidza iwone kuda zvinhu ndiwego wakagamuchira saka hukona kundipa kuda kundipa mhosva kuti ndokudzosera mafuta skin pawazora ndandiripo pawazora ndandiripo here usanonditemesa musoro mhani ndoto ndikunonotsa kuma clients angu mamwe anda zvinhu sewe saka mapenda mchindisi andakadai Naskana, we am the Patroba. No one was first young with Zokere by Yanga Ira, punishment and Ruku Dani. Ah, you need Manjoka, don't know about Stodaroka. Because of Kurama Manch. Let's say I will not die. Yes, I'm not in the Sukuta or Joseph Montier. Somebody, Joker's party awake. Kuda kwenyu zvinhu kushora mwari mwari akanyatso kupa ganda rakanaka iwo kati kana unoita mbunu uri British mwana wa Smith here ndiyeni mwari ndiye anoziva Business ring here is so good in the genius that I just. Iwe, Nestara Jesu patakaita madirijesi anga asipota atiripo inini newe apo sadopinza mwarapa mwaranga asitomboripo patakaita madiriti aita tiri 2 saka usanonotyidzira iwo zvako soko mukanya uda kuzvichinja kuzvita spin ningi smith iwewe not nyepa mudzimai nakurara shamwari unodzoka back to your roots mwene wazvo Jesu ndari ndekutemwa nezera Jesu Kuseka kwa taita vatombo funza ziribo ANP inotishutira mafilimu NP films kufadza vanhu mutemo NP Ndoya doda TV yodiwakana na baba vane imvii